Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe takigira inyaya iyo yema Zimbabweans 2 hour murugona vari apo vaka tenga matombo vakapiswa ku dispute ku South Africa muri Zimbabwe. Mazimbabweans aya mwanonzi talent moyo pamwe na Felix Lukomo vakamiswa nemahooligans vachienda ku overnight prayer muri Zimbabwe zviri kunzi vakamiswa vachinzi masuspects vachinza kususpectwa kunzi imbavha dzashungurudza mu dispute muri Zimbabwe inonorwadza inoseresa according to eyewitness anonzi Mehluli Ncube where aipinda same church nevaviri aitaura achiti vaviri ava vaifanira kunge they were attending a church saka zviri kunzi one wavo akasiya bag rake then vakaperekedzana nocollecta bags ndopo vakabva vamiswa vachisuspectwa nevagari nemudispute kuti vainge vari mbavha muri Zimbabwe zviri kunzi ndopo vakatanga kutenga nematombo vakapiswa. Inyaya inorwadza inoseresa mafiro aita mazimbabweans ari kuSouth Africa, they are now living in fear nenyaya yema-South Africans asiri kubata maforeigners zvakanaka muri Zimbabwe. Inyaya inorwadza inosirisa kutaura kunoko mhuri dzevaviri ava dziri kukumbira 20,000 rands kuti dzikwanise kubvisa mabhodhi evanhu ava kuti vauye muno muZimbabwe. Inyaya inorwadza inosirisa. Tiudze zvambofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.